Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimbo anofumura anoitama. Ndi mukuita se tadzoka zvakare zvikupisa na skimbo. Ewa zvikupisa chokupa team yangu. Basa chapinda pana zvikupisa vanasichi mongobayo bacha subscribe to that musara pana nenge zvichitika zvirikupisa pasore kuona kuti chinopira mienda nazo tutanga tambokupa good news. Kocha Black Friday yekubva kuPino Tech musi wa 1 December ndo pari kugumira kuswera mangwana ewo saka karawo manya vanotora bozi uchitenga phone pakati pa 3 ari kubuda pa screen pako apa unobva ungopiwa nekamupodzi kakufree handiti plus zvekare ikuchaura iyo kuti civil servants mafoni ese amuchada zero deposit saka visinei inzwa zvavari kutaura then mukanangonakirwa mhanya kuPino Tech unotora phone yako namba ndozikubuda pa screen pay. Pino Tech presents Black Friday sale from November 20th to December 1st, giving away amazing discounts. The A56 Pro for $90, the P36 for $100, the P36 Pro Lite for $115. Buy any of these phones and get a free Kambudzi phone. Contact 0839 788 70. Locate their store on Beverly Court Arcade, corner 4th Street and Nelson Mandela. Shop number 12A. Pino Tech Black Friday sale. Tichitofambira mberi vananga vachizozhamba nempinga Passion Java hanzi Passion Java yaarimirwa neumpinga uyu mushure mekangaenda kwamuchaira kunomhanyirwa nevanhu akunosimbisa kunzi mbondisirewo something ndara akachema chema akachotaiwa zvina kumira mushe saka timbota musinzikuramika kuti impinga yemashuwa here kanzi impinga yefeki zvioneremeka. Team United States. Mira, say something. Say something. Tichinodaro ruzinto reZimbabwe radzingira kunochema futi naye mukomana wemushure memunga achita vhidhiyo yakaitaira muchechere chichichi achinosumudza chirema changa chisingafambi chichitanga kufamba saka achikoverera kumakomenti achinzi hawe munada kuti jeri anzigumira kumakomenti but this day akuti ndikuratidze vhidhiyo yemuona kuti zvoni zviriko here kana kuti hazviko zvionere mega. Kanga nedu mai moyana na baba moyana anzi mai moyana tochanga kutogovera nhumbi dzamoyana vega zvavo vabva vatoita nyaradzo dzavo vakazozvipa masini saka zvoende mapicture mai moyana vakutopfeka hembe dzamoyana zvionere mega. Vazhinji vari kungotaura nenyaya yekuti mai vamowana vari kuya vakapfeka hembe dzamowana dzisati dzagovewa munoti kudii nazvo? Chandokwanisa kutaura ndechekuti kwandinotogara vanotoziva kuti ndaitopfeka hembe idzodzo Mowana asati afa. Mowana akatouya nefriend yake Lini vakaswenipa hembe. Misho anga uta best ku South Africa. Ndopa akatora hembe dzake nezvimwe zvinhu zvake akati ndakunopa mai vangu. Saka kubva kudzara Mowana ndanochengeta Misho ndanochengeta. Hembe chese chari ndinacho chakabva kuna Misho. Saka zvinotyisa kuti ndizipfeke iko zvino kozi ndedzangu. Vada kugova hembe dzangu here dzandakapiwa kuti dziende pandidzemufi. Please and gosa tore zvavasingazive kana kuvasina kuswera ende hembe dzacho vangu vachidzida were ndinopfeka hembe dzaMisho katozodzipfeka after namo ndinogonodzipfeka asi handikupfeka ndedzangu dzandakapiwa naMisho even nguva yakumba kwangu wadhomu tinoti izvi zveshuwa Moyana maimbomuona akazvipfeka asi akapa mai vake
handisi munopanzeka kuti anzi aenda kunoba zvimwe aitotenga zvakafanana zvimwe akatondipa ari iye sandikutenga zvandakapiwa nemwana wangu so vanhu ngambomira kutaura zvasingazive nekwasina kuswera apana here ane namba muponere ziso regondo apana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita